Madoka chere mabuja atauya anonhaudzo manhoko dzozuwa rochitanhatu mwedzi uno waGumiguru. Nyasi tanyepiwa nemapurisa kuti agonzise muropa asungiwapo kare mushure mekunge atiza mujere zuva routandare mwedzi uno. Paribe agoziva kuti sei mapurisa anga aribe kunyepa nyika kuti kuno mhandu yakadari yatiza. Munhu uyu ari kupomerwa mhosva yokubhinya vanhukadzi vanosvika 20 ipapa kwai agosungiwa achitochaira motika yaakanga yabiwapo kare. Idi zvakatooma mabi angu. Wamunangagwa Nyasi wangu ari kumuzinda woVarun Beverages, iyo kambani iri kunhadzira zvinwiwa zvoPepsi, wanga wari ikweyo wachiisa zvidhina pavari kuda kuti waingidzire kukura kwefekitari yawo. Ichokwadi kuti Wamunangagwa aiwa vanoramba vari kundoita zvinhu zvokudaro-daro. Kwaikuru pane kwagweita bhambo raputika zviribangwisisa kuti zvii zvaitika. Kwai muputikiro ragweita raparadza humba yopayaputikirapo nozvinhu zvinotosvika zviuru 4 zvomari yekuAmerika chaizvo. Haiheno kuti zvii zvichaitika kana kuti zvatekaira sei. Wamwe wagoti peno mabhambo akasiyiwa nguva yehondo. Muitiro hurumende iyi uya wokubata wachirekawo vanhu vanoita zvokuba wariwo matongerwo enyika, wariwo kubato reZANU-PF uri kuenderera mberi. Nyasi waChombo wagoburika kuti wakatotakanirwa mhosva yawo nomutungi wokudare ropasi. Heno mabi yangu kuti zvii zvichaitika. Mhosva dzaanga ari kupomerwa dzinosvika 3 paribe kana ibodzi ichiripo. Peno ndizvo zvagoreketiwa nevakuru kuti paribe mushonga unonamira paribe chironda. Heno mabi yangu tichagoringa kuti zvinenge zviri kudini. WaChina wagotungidza muzinda weparamende wavari kuwakira nyika yeZimbabwe, uyo wagoreketa kuti wachapa nyika pachena. Ipapa tiri kutoziva hedu kuti Wamunangagwa vari kuita kupuruzira manja kureketa kuno wakatobata chigero kuti waende koparura muzinda weparamende yu. Heno mabi yangu kuti muzinda yu unenge uri bechere zvinhu zvinoita kuti China igoita zvousori zvisingazikanwi nehurumende. Ticharamba takazoringa hedu asi toramba tichindotendawo. Kuendesiwa kwegoridhe kuFidelity kwaingidzira mwedzi uno watabva yu kwokutanda makore 3. Kwai mwedzi watabva yu goridhe raendesiwa rapfuura matani 3 chaiwo munyika. Idi tozvitenda izvi. Nhamo ndo ichaita kupura vanhu vomuZimbabwe idi nokuti zvinhu zvese zviri kundoramba zvichikwira mutengo nokuda kwedhiziri nopeturu zviri kuramba zvichikwidziwa mutengo. Ipapa Nyasi kwaburika kuti dhiziri rakwira nemasendi 4 raakutoita dhora ribodzi nemasendi 30 anosere omari yekuAmerika. Apawo peturu iri kuita dhora ribodzi no40 omasendi okuAmerika. Kana uri kutenga nomari yomunyika kwai dhiziri riri kuita 122 nomasendi 13, apawo peturu ichiita 123 nomasendi 40 noribodzi. Heno mabi yangu kuti zvichagopera mushechere kupera kwegoreku zviri kutoramba zviingidzira kuoma izvi. Nyika yeZimbabwe kwai chikwata chayo choragibhi chiri kugotamba mutambo pabodzi paunozvikwata zvoKenya, Namibia noBrazil. Kwai mutambo iyo ichatambiwa zuva ro14 kuSouth Africa kuStellenbosch. Toramba tichindowashuvira tuzvinui pawanenge wakutambapo. Wabva nawo Zimbabwe wanotamba mutambo wekiriketi wakakunda chikwata choIreland noZuro. Toramba tichivati makorokoto. Mune kumwe kuita kwatifadzawo isusuwo chidiki, chikwata choHighlanders chagweisa Ronald Moyo kuti aite ndiye agere hunde yechikwata yokutekaidza chikwata pokare ari mwana mudiki. Toramba tichizvikudza izvi. Kwai ari kutsiwa Nhlanhla Dube. Heno kuti zvichaita sei asi tiri kuramba tichifara nazvo. Dai wakarega kugomuvhiringa agosenze madiro ache. Tiringedziri kuitika paSirese.
kuSouth Africa chibato roDA rinotsigirana nevarungu riri kuramba richinenedzehwa nyaya yokuita rusarura ganda mushure mekunge raisa zvinhu zvayo zvokushambadza sarudzo richishambadza zvinhu zvinorwadza. Vanhu vakagwarashiwa kuPhoenix kuDurban vari kutoita kurwadziwa kureketa kuno nokutoti ipapa wabva watonzi iwo wanyakuvaurayawo ndo vanhu vakaitatu zvino kwai magamba chaiwo nobatori idi zvakatooma mabi angu. Mutungamiri wenyika yoCongo Brazzaville anonzi Sassou Nguesso kwai agoti iye ada kutotora matanho kuenda kumatare mhosva nokuti zita rache raburikawo mumapepa opandora idi zvakatooma mapepa aya aidi anda kutoti abvenekiwe vanhu vagoite zvokuzvionera vegani uye kuita kumbwira zvatinenge tichireketa zvinhu. Kwai boka rosadhaki romauto akaenda kohwisa kuMozambique riri kumboramba ririko pokare nokuti waingedzira kuti kugara kwaro ikweyo kurambe kwakadaro. Ipapa tangotorwadziwa basi kuti kwai Botswana inovamwe vanhu vayo wakagopfa. Tinoramba tichingoti wazorore murugare magamba akapfira kuponesa wazhinji. Kambani yoGoogle yagoti yoida kuisa mari inoita bhiriyoni ribodzi romari yekuAmerica mumakore 5 ari kuteera kudunhu rino reAfrica. Toramba tichiwakudza tichiti zvidai zvaenderera mberi heno kuti wachange wachiita zvokudini asi toramba tichizvikudza peno zvichaitawo kuti dandemutande richipe kuenda pakati paro tiri munyika medu muno zvikandokoneka aiwa tinoramba tichifara nazvo. Apawo Microsoft kwai yagodziyo yaada kubvundunura maitiro basa ari kuitiwa nokambani yoApple kuburikidza neWindows 11 yavari kuburitsa. Tichagoringa kuti inenge ichiita sei zvedu tichigokunyepai. Ndini wenyu Kadzitape mhanduwe onhau kwanyasi tabweka.